Makadi, makadi, vadiwa vatereri, pachipango, pachipango, ndino kuchingamidza izve kare. Mune chimwe chirongwa, chema secrets nema confessions. Pano pachane weya antimamoyo, apo pandino kupakurira inyaya, dzakasiyana siyana kubva kuvatereri, vakasiyana siyana kumativi mana inyika. Vadiwa vatereri ndadzoka futi zvekare ne imwe nyaya iri pano yandinoda kukupakurirai. Nyaya iri pano yakamira yakadai. Hai antimamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbiro kuti movige. Inini ndiri mudzimai ane makore 50 ekuberekwa. Confession yangu yandauya nayo pano yakamira yakadai. Antimamoyo, inini ndakaroorwa but marriage yandiri I second marriage yangu. First marriage yangu yakaparara mushure mekunge ndaita mwana mumwe chete anova uyo aiva musikana. Saka hama dzemurume wangu wekutanga hadzina kukwanisa kuti dzinge dzichindigamuchirawo mumusha semuroora. Izvo zvinova zvakazokonzeresa kuti vamwe nevangu vazongonyangarisa mwana wavo. Antimamoyo, inini nemurume wangu taidanana tichinyatsokuwirirana zvakanaka naka uyezve tichivimbisana denga panyika tichironga upenyu wedu wakanaka kubva Mwari zvavakatiropafadza nemwana wedu musikana love yedu yakabva yawedzera kutsva. Ndadaro antimamoyo, murume wangu akangomuka sema zuva ose ndokubva angobuda ndokuenda kuma shops kubva ipapo hana kana kuzombodzoka zvamuchose. Ndakagara makore anokwana iyo kuita 5 years kubva murume zvaenda kumagrosa asina kana kudzoka zvamuchose. Ndipo pandakazoona kuti pano ndagara ndangorindira kuyosembwa vatenzi vakaenda kare. Inini antimamoyo, ndipo pandakabva ndarongedza hembe dzangu ndokubva ndaieneka ndokuenda kumusha kwedu. Ndasvika kumusha kwedu, munongoziva kana uchinge wabva kumurume hakuna munhu mumwe anoda kana kukugamuchira kana kukutambira zvako, including amai vangu vekundibereka chaivo havana kukwanisa kuti vange vachindigamuchira zvamuchose. Ndadaro ndakabva ndatizano ndiripi, ndakasungirira mwana wangu kumusana, ndakameka shuwa kuti pandainge ndiri ndipo painge paine mwana wangu. Ndakabva ndaenda kubasa, kubasa kuya kwandakaenda vakandiona ndasvika nemwana vakandibvumira zvavo kuti ndishande, but munongoziva kuti vanhu vanobva vatanga kukutorera ma advantages because vanenge vatoona kuti kwaunobva kunenge kuchiratidza kuti kwakaoma uyezve hakuna kumira zvakanaka. Antimamoyo, ndakashingirira kushanda but zvainge zvakaoma. Ndadero ndipo pandakasongozvikudza kuti regai nditsunge ndiende kuna amai vangu ndingonovapa mwana ndipo pavangauraya here muzuku kuru uwavo. Ndakabereka mwana ndokudzokera naye kumba kwedu kuna amai vangu ndikasvika ndikavapa mwana ndikati mai ndandichikumbira kuti musare nemwana ndiende kubasa ndinoshanda. Anything chinenge chichidiwa nemwana kana kuti chamunenge muchida imimi I will provide. Amai vangu vakabva vati ivo izvoni vainge vachida mari yekubhadharwa kuti vasare nemwana wangu. Izvo zvakazokonzeresa kuti izvoni mwedzi wandakazoshaya mari amai vangu vazosvika pakuroya mwana wangu. Ndadaro ndaiva badhara mari amai vangu ndozoti kuvapa yekuvachengeta yeu amai wavo ndozoti kuchengeta mwana wangu. Then zvino zvaingewo zvisina kubatana nekuti ndaiti kana ndavapa mari dzese idzodzo inini ndaizosara ndisina kana senti zvamuchose. Then iwo pane mwedzi wandainge ndichida kutenga zvipfeko zvemukati nehembe ndipo pandakabva ndati kuna amai ndokumberawo kuti mari yenyu ndizokupai mwedzi unouya iri pamwe chete. Amai vakabva vati izvozvo mwana wangu ndizvo zvisingaite anengamboshandiri mahara. Ndakadzokera kubasa ndokunoshanda. Pandakadzoka antimamoyo, ndakasvika ndikawana mwana wangu akakombewa nezvimwe zvana vanova vazukuru vepamba ipapo vari 6 vose iye wechi 7 ari pakati. Vazukuru vese vari 6 vakabata shamu vachimurova zvisingaiti. Mwana wangu ainge akaita kushakara akakuvara chaiko. Ndakasvika ndikachi
ndichema antema moyo kuita sendi chafa zvisinei ndakabva ndatakura mwana ndokuenda naye ndaenda nemwana ndina kumbonoshanda mwedzi ukapera mwana akabva atanga kurwara antema moyo zvekuti kana nini ndakashaya kuti chainge chiri chii chainge chabata mwana zvisinei ndakabva ndafamba kuva profita vakasiyana siyana apawo vanhu vandainge ndichishandira zvemaprofita vainge vasingazvifariri kufamba kwandakaita kwakazokonzeresa kuti basa rangu ringe richizosvika pakunopera basa rakati rapera ndakadzokera ndikanogara kumba apana mai tainge tisingawirirani hukama chaihwo tainge tisisina zvamuchose chikafu chavo vaingokira mumba vokanda kiya vomuhuro vobva vanyarara ndaiswera nenzara ndiine mwana wangu dododo 2 days tisina kana kudya ndaizobudawo ndoendawo kumaraini kune vamwe vanhu ndonokumbirawo chikafu chekuti ndinge ndichidya anyway antima moyo mukugaragara nekufamba ndipo pandakazosanganawo nemumwe murume uyo aitaurawo kuti ainge achibvawo kumasaidi ekumberengwa kunova kure nekumusha kwedu murume uyo akabva andiudza iye kuti ainge achindida inini zvese nemwana wangu ndadero ndakabva ndanzwa kuti ndainge ndayamurika ndipo pandakabva ndatora twangu ndokubva ndatizira murume uya ndakabva ndaenda nemurume uya ndichinosvika kumusha kwemurume uya hama dzake hadzina kukwanisa kundigamuchira mune zvakanaka takagara bati pasina 2 months murume uya akabva atanga kungokomplena kuti mwana wako anopedza sadza rangu mwana wako anopedza chikafu changu ndingangoti marriage ndakangoi enjoya kwe 2 months kubva ipapo murume wangu akatanga kundizhaka zvimwe zvekuti antima moyo ndainomukira kuchipatara ndakafa ndakanyarara kuti zi ndairohwa zvekuti ndaitatanidzwa raini rese ndakashama ndiri musho ndisina kana kupfeka antima moyo ndaizivei kuti murume wandainge ndatizira kuti andiroore munhu ainge akatemerwa mangoromera antima moyo aiti akabata kundirova apa ainge asingandiregedze akatanga kundirova kuma 9 mausiku takurara 6 o'clock yaisvika pakuchaya ndichingokachiwa ainge asinei nazvo kuti ndafenta here ndakuvara here kana kuti ndaita sei chake aingoenderera mberi achingondirova chete nane stop ndadero antima moyo ndakabva ndabata pamuviri pake pekutanga ndokubva ndazvara ipapo ndakazviudza kuti kunyange ndikarohwa hazvina basa chakakosha ndechekuti at least ndiri kukwanisa kuti ndiwane sadza rekudya 2 days idzodzo dzatinenge tichiwirirana zviri nani tinombowirirana 2 minutes idzodzo pandinenge ndarohwawo ndipapo ndarohwa takagara antima moyo nemurume wangu uya achingondirova pamwe pacho tombowirirana pamwe pacho ondirova kusvikira mwana wangu wandainge ndakauya naye uyu azosvika pakukura bati murume wangu ainge achimuvenga zvisingaiti mwana iyeye ndipo pandakabva ndazoti zano nderipi ndakabva ndaudziwawo maadvises nevamwe vakadzi vakati murume wako uyu anoda kunwiswa chete ndakabva ndabvunza kuti ndinofanirwa kumunwisa chii kuti ange achita right vakabva vandiudza kuti kutotsvaga mvura yageza chitunha chaiyo wobva wamunwisa mvura iyoyo womubikira chikafu nemvura iyoyo anobva afa pfungwa zvekuti zvese zvaanoita izvi zvinopera ndakati ndadaro antima moyo ndakabva ndaorganizer nevamwe vanhu vemunharaunda kuti vanokwanisawo kuwanawo mukana wekuwana mvura yakaita seii vandipe ndipo pandakabva ndarayirwa kune vamwe madza vainzi vanotengesa mvura iyi ndakabva ndatora kamari kandainge ndiinako mumba ako kainge kasingakwani ndokubata huku dzangu nhatu ndokubva ndatengesa ndokututsira mari iya nekuda kwekuti madza vaya vaiti mvura iya yavaitengesa vaipima nekakapu katikitike ako kanova kaitode
teedzera mari hombe yakati wandei. Ndakabva ndanotenga mvura iya ndokubva ndauya ndokuisa mumvura yandinomubikira nayo chikafu nemvura yake yekunwa nekudya. Antima moyo murume akangonoti achinoti musuva wekutanga kumuromo kwake everything about him started changing. Akabva atochinja akava so calm zvimwe zvandainge ndisingafungidziri zvekuti inini ndini ndakabva ndatanga kutonga pamba ipapo. Antima moyo murume ndakamutsiva zvese zvaaita kushungurudza mwana wangu kwainge achita. Ndaingoti kana akangobaiza akaita anything by mistake akakanganisa ndinorova ndinobata ndichitaka kukacha kurova chaiko. Ndaizorega ndonzwa kuti ndaneta uyezve ndaiti kana ndorova handina kana mumwe chete aindibata. Anybody angotraya kundibata ndaimuudza kuti inini pandaitakwa ndichirobwa maiuya muchibata here ndisiyei. Ndakaita bvucheche munhu kurova kana nanhasi ndinavo baba ivavo rakangoita zidununu ziduzumani chairo risina kana charinombofunga zvamuchose. Ndakarimwisa mvura yezvitunha mvura yakageza vanhu vakafa ndikaribikira rikadya and I don't even regret pazvese zvandakaita. Izvi rakakaura rakanya rakamama ndizvo varume mugopfidza kunge muchirova vadzimai vese vakadzi vari kurohwa nekushungurudzwa nevarume. Please tsvakai mvura yevanhu vakageza zvitunha mupiwe mvura iyoyo muvabikire vana bhangu ava vanambwa vasinganyari vanoita basa rekurova vakadzi. How can you shuwa kuvenga mwana mudiki diki asina kana mhaka newe uchimuvengera sadza chairo rekudya unorudzii ihwohwo. Ike zvino kana huku chaidzo dzinongochovora chero mazi iso rakangoti guzuzu rakagara rakangoti tuzu risina kana chituko charinokwanisa kuti ringe richita nekuda kwekuti rakahla mvura yevanhu vakafa rikafa kare rakangoita dununu. Antima moyo ndinowahasha mundiregerere nekutuka ndiyo yanga iri confession yangu. Mozondiudza kana muchinge maposta ndichateverera mucomment section ndichinzwawo macomments evamwe kuti vanoti kudini pamusoro penyaya yangu. Vana judge Judy vachada kundijaja inini I do not care and ndinzwisisei I don't care andina kana basa nezvamuchataura nekuda kwekuti hamuzivi pain yekugara uchiridzwa kunge ngoma after the rejection yekwaunenge wakabva kwaunenge waberekwa. Everyone akurejecta kubva kufamily kwako then wozviudzawo kuti ndawanawo munhu wandinoti mudiwa wangu iye wotanga hake kugara achikutingura kunge ngoma achikutorera maadvantages ekuti unenge uri munhu anenge ane situation inenge iri very very tough. Ndichateverera mucomment section. Yo vadiwa vatereri ndiyo yanga iri confession ya Haiti zvakaoma vadiwa vatereri mofunge iyi mahwani chaiwo chaiwo nyaya dzacho dzinokunda ngoma kurira mofunge. Anyway ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.